Hello family. Pane nyaya yandauya nayo panapa. Nyaya iyi ndeyehure rakaruma murume nhengo yake kudambuka nhengo. Saka zvakaitika panyaya iyi kai zvakamira zvakadai, zvakaitikira kuChirundi border post ndokwakaitikira nyaya iyi. Ndisati ndapinda munyaya zvizere guys, kada kuti ndaiswa subscribe to this channel. Nevasati vasubscribe nchiti guys, hapana chekumirira, subscribe. Ndodawo support yenyu kubva kwamuri guys. Nyaya yachona mamira yakaita yakamira yakadaiwo, ine mawedzi mamwe asingaiti, saka ndichangoverenga nyaya yachona sezvairi ndichizamawo kudii kuchinja mawedzi asingataurikiwo paruzhinji, ndichiisawo mawedzi anotaurika paruzhinji. Saka zviri kunzi pane murume arumwa nhengo yake nehure raanga akarara naro. Zviri kunzi murume akecha hure ndokubva vawirirana short time 5 US. Izvo vazotadza kuwirirana, murume aramba akudzika pamusoro achingorara chete kusvikira hure rave kuchema richiti nhengo yako yakakurisa, wedzera mari uye nguva dzeshort time dzadarika. Murume aramba achikwesha chete akabata hure maoko. Murume ari kuti hure iri ranga richimunakira zvakanyanya, kunyanya panguva yadambuka kondomu haana kuzoda kubvisa nhengo yake kuti apfeke rimwe kondomu nekuti ainge ave kunzwa shuga kugotsi. Zviri kunzi hure rararwa naro kwe13 minutes, nhengo iri mukati rikaridza mhere, asi nhengo haina kubviswa kusvikira 13 minutes dzapera. Zviri kunzi hanzi kusvika 13 minutes dzapera, handiti ka guys. Saka hure riri kunzi hanzi rakaita hasha kusvika pakuzoruma nhengo ikadambuka. Zviri kunzi paabvisa nhengo, hure ndokubva rati wedzera mari. Murume akati handichisina sendi. Hure ndokuti okay, ngatichirara zvekare because nhengo yako yakakura, iri kunaka. Apo aizviitira kuti murume abvise nhengo yake mutirauzi. Achingoibvisa ndokubva hure ratanga kuibata-bata, ndokubva aisa mukanwa achinanzva-nanzva, achibva azongoiti nga ka1 ndokudambuka. Iko zvino murume aendeswa kuchipatara, hure riri mumaoko emapurisa kuZambian side. Ndo mamiriro azvakaita guys. Maverengero andaita nyaya iyi ndekuti ndaichizama kuskipa mamwe mawedzi ndichimachinja. That's why mamuchiona mamuchinzwa sendiri kudii kukakamira. Thank you guys. Ndo nyaya yachona yandauya nayo. But pamapicture acho guys aripo, itori nemapicture achona emurume arumwa uyu, aripo mapicture. But kuti timaise pachannel apa haakwanisiki nenyaya yekuti channel haizvifariri izvozvo. Manoda mapicture achona munouya taane WhatsApp group, saka munongoisa munongotora nhamba kucomment section dzandee ndakapina, then tokuedha group tokuisirai mapictures achona, umboo hwachona muchizvionera guys. Vanoda kudii kuona kuti timaise pachannel apa haakwanisiki kuti timaise. Thank you guys. Ndo nyaya yandangoya nayo, tichiti tingoonesana mungoonawo zviri kuitika munyika. Ndisingakanganwi kune vese vasati vasubscribe guys, subscribe nekulikewo mavideo nekushare. Thank you guys. Like a Hellcat.